chii chinonzi emisogamist kana kuti munhu anonzi emisogami akaita sei uye zvakaipirei kudanana nemunhu iyeye? Shoko rekuti miso rinoreva hatred, kuvenga kana kuti kumaka chinhu zvekutopedzisira. And then shoko rekupedzisira racho rekuti gami, G-A-M-Y, rinoreva marriage. Saka kana munhu achinzi emisogami, munhu anovenga marriage kana kuti ari anti-marriage, I think wabva watoziva zvazvakaipira kudana nemunhu iyeye. Panorasika vanhu vakawanda panyaya yemamisogamist, vanofungidzira kuti kana munhu ari misogamist atori anti-love, haatombodi kunzwa chinhu chinonzi rudo, ende ari anti-commitment. Asi aiwa, hazvisiri izvo, is totally the opposite. Mamisogamist atori nerudo rwakawandisa zvekudaro, ende vakawanda wacho vatori very very romantic. Problem yavo ndeyekuti vanoprefer ma-long term relationship pasina legal marriage. Vanongobhiliva kuti heye zvemarriage nezvekudhara, zvemarriage zvakasara. Ndo zvakaita mamisogamist izvozvo. Kakawanda kacho munhu haazvarwi ari emisogamist kana kuti haazvarwi aine pfungwa dzechimisogamist. Kakawanda kacho zvinouya neexperience inowanika mulife, zvechida pane zvakaitika kushamwari dzake, zvakaitika kuhama dzake, zvakaitika kuvabereki vake, kana pana iye wacho chaiye, kana ari munhu akambopinda marriage kana kuti akambosangana ne-toxic relationship. Kakawanda kacho maexperience ekuti munhu anotorwa zvinhu zvese akisara ari pazero, munhu anoramwirwa chitunha, zvese zvinongoitika mushure mekunge vanhu varambana kana kuti vanetsana. Izvozvo ndo zvimwe zvezvinhu zvinokonzeresa kuti vanhu vazogumisira vava mamisogamist. Saka unoziva sei kuti munhu wandiri kudanana naye uyu is a misogamist? Number 1, anoavoida maconservation kana kuti nyaya dzakarerekera kumarriage kana kuti kuronga zvemarriage zvemuchato chichi, anoavoida kana kuti anokurumidza kuchinja nyaya. Ndo number 1. Number 2, anodelaya kana kuti anorejecta mamarriage proposal. Ari musikana ukada kumuproposa oramba, heye asi ndaredi, pane zvatoda mbotanga ndaita, kana kuti pamunongochironga uchida kumuitira a special proposal, anenge achidelaya achichinja madates. Number 3, ari comfortable nekungodanana pasina kana commitment. Maane 4 years asi hana kana chayari kutaura, ari kungoita as if everything is normal, and anenge achitoda 15 more years. Saka ukadanana neemisogamist, mamisogamist ndo ekuchaya mapoto, haadi chinhu chinonzi commitment, haadi chinhu chinonzi marriage. Saka iwewe iva munhu anogona kubvunza mibvunzo inokubatsira kuti uone kuti munhu wako akamira papi ende ane pfungwa dzipi nezvemarriage. Muchitodanana kudai so, edza kubvunza mibvunzo iri tricky, ichakubatsira kuti uone kuti munhu wako ane pfungwa dzipi. Uri kudanana neemisogamist here? Nekuti kana uchida zvemarriage, kana uchida zvekupinda marriage, unofanira kudana nemunhu anonzi ephilogamist, kwete emisogamist. Philogamist ndo inopinda mumarriage. Misogamist, marriage unoita yekurota ende unotambisirwa nguva yako. Next time ndichakuudzai zvakare imwe type yamunofanira kungwarira.